The Mtapa Times ndo patiri pano muri yeZimbabwe. Right, muri yeZimbabwe nhasi tiri kuda kumbonyatsokutaura semaZimbabweans tichinyatsokutaura about political developments that have been happening in the recent few weeks. Mafanis muri yeZimbabwe inzwai mafanis because pakaipa ZANU-PF pachayo toda kuti murimembe kuti nyaya yezvekuti zvese zvakapasiswa sei kuti zvizosvika pano patiri panapa vachikudza kuti zvakatanga kubva kuma cell zvakatanga kubva kuma lower parts eZANU-PF zvikazvikaruka zvasvika kwazviri kuno kusvika tonopasiwa mucabinet handiti. But manje makakatana aripo ari kuitika ari kutaridza kuti zvinhu izvi zvakangokaruka zvanyuka from the top ndobva zvaitwa force through kuenda kubottom senge kubottom kwakabvuma zvinhu izvi but zvisina kuitika. So mofanira kunzwisisa imimi culture iri mukati meZANU-PF kuti munyatsokunzwisisa kuti kwatiri kuinda chake chake kune ZANU-PF ka mamwe maanalyst mazhinji anoti hapana kwatiri kuinda neZANU-PF and iri kuripita one thing, iri kungozvidzokorora, its the same playbook iri kuzvidzokorora yekuti kana Mnangagwa akaramba achitopusha izvezvizvi ukaona ikabudirira bill rake riya muparliament, something will happen. Something will happen according to analysts. So right, the good thing though is that zviri kunzi members of parliament, almost half those who are in ZANU-PF havasi kutombobvumirana kana zvirova kuti vese vava vachanovhotera side risiriro. And you also think about members eCCC, although iri under Chabangu, but vanhu vaiva remember vakahijackwa naChabangu. It's not like vaitoda kujoina Chabangu, but of course vakaramba vari muparliament because of the job. So since vakaramba vari muparliament because of the job, because they have to get paid, mufanira food patafura ndini plus pakukampena paipa unenge waspenda mari kwayo, and then kuti usazoita recoup that money anenge ari mafanis anenge ari mawana. Ndosaka vanhu vari muparliament aya kwete because they actually support the system iripo kana the regime iripo. So rose roro ibhora musango iroro zvichitora kuti vakomana vanenge vachitova nemaplan B. Right, regai timbodzokorora kamutauro kaitaugwa nevakuru vanditi vachiti kwanzi ukadziya moto wembavha iwe uri mbavha. Vachiti ivo usagamuchira a gift kubva kumunhu wausingahwisisi uchingoti ndee mahara, because hakuna chemahara. Sometimes you have to pay back with loyalty nokumuvhotera paunenge usingadi kumuvhoterwa. But the good thing ndechekuti mavotes anoitwa anonymously, hapana anenge achiziva. Muchangozvunzwa kuti out of 300 and something mamp 250 vavhota no to the amendment bill. But amendment bill tisati tatombosvika kuamendment bill richivhotebwa neparliament riri kufanira kutanga rauya kwatiri as a referendum isusu tovhota muno muZimbabwe handiti. So regai titaure tichidai so maZimbabweans, what have they done to stop all of these ZANU-PF games? Right now kune inonzi iyo the Constitutional Defenders Forum iri kutungamirigwa the strong opposition leader anonzi Tendai Biti, tose tinomuziva. And it's now at this stage vanaimbochemba chiti Chamisa wakutisiya, Chamisa wakunyanya kunyarara. But Chamisa recently issued a statement on X and other platforms achitaura iye achikondema especially the violence yakaitika kuvanhu vakafanana na Lovemore Maduku, achikondema violence iri kuitika even kuma villages kuma ma wards, achikondema all of that. So now Chamisa is on board, zvireva kuti opposition yose now is on board. And sezvatakatoonera kuti kune ma-retired generals, kune ma-retired ex-combatants vakatopinza bill, vakatopinza document, who submitted a document kuparliament vachiresista 2030 bill. So when you see all these things and then ECDF yatorwa Constitutional Defenders Forum
Constitutional Defenders Forum or simply the forum yakatotanga kutoita mamoves vakatoposta pa X yavo vachitaura what they successfully did yesterday. Tendaibit addressed the people and vakabva vatora pacho pakakosha peconstitution paroda kuchinjwa nana Mnangagwa uye zvakakoshera kuti mazimbabweans aresiste that change, mazimbabweans avotere no to that change and stuff, and why mazimbabweans achivanga stand up for what, for kuti pave nereferendum vavote momo, and kana vachivhotera no. Ndo mission statement, ndo mission rana Tendaibit in Constitutional Defenders Forum. So now makunzwisisa kuti political arena yakamira sei, and iwe uri kuchuza side ripi. It's either uri kuchuza side rana Ziyambi nana Mnangagwa nana Kudata Gwire nana Wikino Chivayo, kana kuti uri kuchuza side rinana Tendaibit rinana Nelson Chamisa and most probably rinana Chiwenga nemamwe ma-generals. Iwo ndo unochoose side. So garai pana change chikupa more updates about what's happening so that you stay informed. Stay subscribed.